Mukomana uyu ane 8 years asina kumbobvira arara, ende madhokta kuzvipatara zvese zvaenda vari kutosheya kuti chii chikutokonzeresa kuti asarare, because pane chirwere chinonzi insomnia, ende vanhu vese vanenge vaita chirwere ichichi chinokonzeresa kuti vanhu asarare, chaakaonekwa futi asina. Wakatonzi munhu akatoita highest madays akawanda asina kurara 11 days, but uyu atova ne8 years asina kumbobvira arara kana kubatwa nehope. Initially started as a single night of sleeplessness, soon turned into an ongoing and relentless ordeal. Iri harisi drama, this is not a movie. Also, mukomana uyu mupenyu kutaura kwandikuita izvezvo. Umwe anogona kubvunza kuti akaroiwa here, chii chikumunetsa, ende kuti zvakatanga sei. Kana muchida kuzviziva, rambai muchiona vhidhiyo rinoni. Mukomana uyu anogara kuTanzania. Tanzania iSADC member state, saka ndikutotaura zvemunhu atori padhuze, handisi kutaura zvemunhu ari kure. Saka pazvakamunetsa mukomana uyu akabva aitwa interview achikumbira rubatsiro, ende painterview iyi akataura kuti zvakatanga muna 2016 uku pane rimwewo dhera akatomukawo achitoenda kubasa mangwanani sevamwe, asingatozivi kuti iri ndo raitova dhera rekupedzisira rekuti arari kana kubatwa nehope. Atopedza basa rake sevamwe, atopedza aishanda basa rake tonge reconstruction, atopedza basa rake avakumba manje, atova mahusiku akangoona kuti nechekuma8 kwekwe akatoona kuti kwenini handisi kunzwa hope. Saka paakaona kuti haasi kunzwa hope akati maybe ndichazonzwa hope kana kuma12. Akatoona 12 dzachaya, ende handi munotoziva uchere mimi 12 dzakachaya usina hope unogona kungofunga kuti zviri normal uchiti kuda dzichazondibata kana half 12 kana na1, because patori nevamwe vanhu vanotorarawo kuma1. Ubva atoona 1 yachaya akatoona 2 yachaya akatoona atova makuseni kaya asina kana kumbobvira arara. Can you imagine guys? Akabva angoti rega ndizvignore, obva adzokera hake kubasa makuseni, obva atogeza aenda futi kubasa. Akazoshamisika mausiku erimwe day kuti kusei asiri kuwana hope futi iye nezuro akaswera akamuka. After a long day of work, Issa returned home, ready to go to bed. However, he couldn't fall asleep even for a second. Alright, ndisati ndaenda kure, ndanchikumbira kuti musakangana kusubscribe vanhu vasati vasubscribe paHasta PV. Kusubscribe mahara, ende channel rinoni nderenyu. That's why muchitoona nchipindura macomments ese, because guys ndokufarirai zvekutodaro. Then ngatichidzokera kuvhidhiyo. Vabereki vake vakatanga kumuendesa kuzvipatara zvakawanda vachitsvaga rubatsiro, but vaingogara vachichinja zvipatara vachingorifewa kumwe semunomu. Soti danga ari muno muZimbabwe, da akaendawo kune chimwe chipatara chearea rake aigona kuzonzi enda paparinyatwa, ende iye akatobva aendawo paparinyatwa ikoko, but paparinyatwa ikoko vakatoshaya kuti chirwere chake chaiva chechii, because madhokta aitaura kuti that's impossible. Vaitorega kuti wabhilivha kuti munyepa mototi munhu atova nemaweeks asina mborara, because according to science kune vanhu vakaita maresearch ikoko vanenge vaita chirwere icho chamuri kuona pascreen, chandakanyora pascreen, zita racho ronetsa kupronounce. Vanenge vaita chirwere ichocho vanoita 11 days maximum, ndo dzakarekodha kuti munhu akanyanyeta chirwere ichocho akarega kurara dzadziri 11 days dzaakaita sina kurara. Saka iyo zvemaweeks madhokta anga asingamubhilive. Handizivi yangu kuti vabereki vake vakaenda naye kun'anga futi here, kuti anotarirwa kun'anga kuti vashandise mishonga yechivanhu. Ivo havanozozvitaurawo painterview, but I think vakabva vatoenda, because mai vacho chiro makatovaona vaitotaridza kuti vari kunetseka. Mukomana uyu anoti musoro wake unogara uchitema, ende maso ake anogara achivava kuita kunge aiswa mhiripiri nenyaya yekusarara. Atoti haatorari chero masikati, hafi akatonzwa hope, ari kutonamatira kuti dei patosvikawo zuva rekuti ndinzwe hope. But izvizvi kwanzi zvazonyanya kumushatira pakuti shamwari dzake dzese hadzichada kutamba naye, dzinoti unozotipomera chirwere chako chekusarara. Zvinenge zvinhu zvekuroyewa. Handizivi yangu kana zvinhu zvekuroyewa zvichiita kupomerwa, because inini I am an African, ndinobhiliva kuti zvinhu zvakaitika zvinhu zvisina scientific explanation unenge waroyewa. Saka ndotofunga kuti pakatoshanda chivanhu last number, pakatoshandiswa chivanhu chesize
cheapa chelevel iri pamusoro. Andotaura futi achitoti muarea make chero vasikana havachatodi kutaura naye, vasikana vese. Kutotaura kwaakuita ikoko kuti kubva ane 19 years kusvika 27 years aingova single, haatorina kana munhu wekutaura naye. Vanhu vese vakumutya. Munhu asingangomutyi chete ndimai vake vakamuzvara nevamwewo vanhu vemafamily member vepadhuze. Vamwe vese vearea kubva pavakanzwa condition yake vakumutya, ende zvinonzwisa tsitsi. Women are hesitant to approach me for the same reason. I worry that I may end up remaining single simply because I struggle with sleep, which is entirely beyond my control. It feels incredibly unfair. Mimi naitwa Bi Halima. Huyo ni mwanangu. Ndimai vake vari kutotsanangura kutoti vanogara vachinamatira mwana wavo kuti dei mwana wavo angoonawo kana dhera anowanawo hope azorore, because anogara achinzwa musoro uchitema, maziso achirwadza nenyaya yefatigue yekuti harari, plus futi munhu anogara achienda kubasa. Saka mai ava vanga vachitotaura kuti kumativi ese enyika kana pane munhu anokwanisa kumubatsirawo, tinokumbirawo rubatsiro rwekuti awane hope. Vari kutokumbira kutoti kana pane advice kana chii zvamunokwanisa kumubatsira naye kuti agowana kurara, tinokumbirawo, because mwana wavo atambura nenyaya iyi. Just imagine guys, kubva ane 19 years kusvika 27 years. Mimi nafanya tu vibarua hapa mtaani. I work as a casual laborer, performing various tasks such as farm work and construction. I am willing to work both during the day and at night whenever there is a job available. Although I may feel tired, I am unable to sleep. My parents have made every effort to seek treatment for my condition, exploring all possible options, but unfortunately, nothing has proven effective. Pandakatanga kutonzwawo nyaya iyi ndakatoona kuti kutomuka nekutorara is a blessing from God. Makomborero kungonzi watorara nekutomuka ikokoko atori makomborero akatokwana. But isusu dzimwe nguva tinombocomplain kuti hembe dzangu dzasakara, ndakutsvaga hembe dzakadai, ndakuda kuchinja foni. Akomana kutori nevanhu vatori nemaproblem chaiwo chaiwo, kwete aya maproblem enyu zvimanyana problem zvekudzidzira, haasi maproblem atenge titori nawo edu tichicomplaina tese vanhu vari kuona vhidhiyo rinoni. Saka vhidhiyo rinoni ngarive rinorangaridza vanhu kutoti kunze ukoko kana iwo uchitocomplaina utori neproblem, kutori nevanhu tori nemaproblem mahombe ekuti kunda. Ende futi monyora mucomment section zvinhu zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi.